Right, muri Zimbabwe azvina kumira zvakanaka. Pana panyaenda nayo ndekuti President Emerson Mnangagwa vari kunzi vari reward lawyer rasengezo Tshabangu. Rinova zvekare lawyer ravo. So pakanyaya iri kuitika panapa ndekuti nyaya yakatangira pane mapresenters eZBC vaya vanga vari 2 vakanorasa nyaya vachitaura kuti Lobengula akatengesa nyika neshuga. Amene kuti vakadzidza chikoro chekupi zvo because even kana mabhuku ehistory acho hatinobonyazozvione zvo. So varasa nyaya kudaro Minister of Minister akabva vamisa basa, akabva vasuspenda, ndobva misa board rese, board raka dismissed, but 2 ava mapresenters manje ndo vakabva vatomiswa basa. So pana pachiri kuzoitika nje kuti parunzi pakazo appointwa rimwe board ipapo rinonzi shortly ipapo mushure mekunge zvinhu zvaitika, but isusu ameno kunoti 2 vanhu ivava vakataura zvinhu zvisina basa vanova vakaparira futi board rese kuti rizodzingwa basa. Pane musikana zvekare uya kumbodzingisa Robson something uya achiti Robson aida kukumbira bota kwaari. So panapa advocate Louis Uriri vanga varipo palist reboard revanhu manje vakagadzwa nezurwa. So number 1 pana Harriet Rushkwaya uya munongomuziva akambenge ari manhegerekeni achimbonzi nyaya dzechichichichichi mukadzi uya anova iye role model kana wakawanda nekuti mukadzi wekuti anoita zvakawanda anoyemurwawo nevamwe vanhu vanochiti kana une mukadzi akadai so you deserve to pay lobola, you deserve to pay rora. Ndiye ari pa number 1 akaiswa ipopo. Pa number 2 ndobva uya advocate Louis Uriri lawyer vandati chitaura nezvavo. Then ana Chipo Neta, Precious Chirandura, Charles Manganasa, Dr. Henry Mukono Naneni Silikuni ndo board rakaiswa nezuro. So vanhu vakawanda manje vanoda kunyazonzwisa kuti saka imi muri kuti lawyer rasengezo Tshabangu sei pana advocate Louis Uriri. Right, nyaya iri panapa ndekuti sengezo Tshabangu pakatanga marecords lawyer rake ranga rakamubeka ndi advocate Louis Uriri. Vanozivana kuti one of the best lawyers in Zimbabwe, lawyer risingajikike zvekumhanya kana uchifunga kuti ndiri kunyebera chimboenda unochallenge any nyaya navo woenda uri against ivo oona kuti unova win here. Even Citizen Coalition for Change inotozikanwa kuti kana zvenyaya dzekumatare dzelaw inyuchi dzemukoti because tikatotasa even advocate Nelson Chamisa ritori lawyer pacharo wazviona nemalawyers avo akawanda but maingoona mese muri Zimbabwe zvaitwa malawyer eCitizen Coalition for Change vaitoti vatoenda vanomirira nyaya kumagumo kwenyaya kwacho vanga vasingazongoiwini. So vanga vasingaiwini against advocate Louis Uriri vanova even lawyer rasengezo Tshabangu ndikutaura kuti rakaappointwa paboard iri. So panapa ndo lawyer zvekare pakambosumuka nyaya pachinzi advocate Louis Uriri ava vakavolunteer kubatsira sengezo Tshabangu mahara. Vanhu vakawanda vakapopota nazvo, vanhu vakarwadziwa kuti mukabatsira munhu mahara this but yadeuka ndo zvakatoitika. Vakanzi vakaofa maservices avo mahara, then nekuzofamba kwenguva sengezo Tshabangu aizoita kunzi kune mabusinessmen vakazouya vachiti vakuda kubatsira kumupa mari yekuti arwe hondo dzake dzaaita. Ende tikadotasa nyaya kana yaSewik Nochivhayo futi yakamboitika advocate Louis Uriri ndakamboona achifamba naSewik Nochivhayo ndo lawyer, one of the best lawyers in Zimbabwe, vabva vaappointwa. Saka vanhu vanga kutaura kuti hanzi aappointwa nekuti Tshabangu this ayo inasi kudaro vanhu vari kudaro vari kuti aappointwa because of nebasa raakabata raari kubata but ilawyer woka ra President Emerson Mnangagwa. So ndo nyaya muri Zimbabwe ndanayo panapa ndakakubatirai panyaya version munongoziva kuti chese chinenge chichiitika panapa amujambwe nacho ma-updates ndenge njiwa nayo ndichikuzivisai ndichikuudzai zvinenge zvichiitika. So kana chinge first time yako kusvika pano ndakachikukumbirisa kuti usubscribe, ucommente, ulike, ushare. Ndoramba ndichidzoka ndichikupai ma-updates akaita seaya nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika.